Right, muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita zvakare paChibanda Media muchifamba muineni wenyu Manas mwana wekwaChibanda. Tabva tapinda muchirongwa chedu chamazuva ese chatinodaidza icho kuti Bishu Reality Show. Muchirongwa chinechi tinenge chiita hurukuro nema-commercial sex workers handitika pachishona ndingataure ndichirerutsa ndichiti izvo tinenge chiita hurukuro nevanhu vanotengesa bonde handitika so muchirongwa chinechi hatikurudzire kuti vana vadiki vari pasi pemakore 18 vaone vhidhiyo. Kana paine vanyarikani tinokumbira kuti muonewo muri kunzvimbo dzakasiyana siyana handitika nekuti pane zvimwe zvinhu zvinogona kuzotaurwa panapa zvisingaite kuti munzwe muri vanyarikani nevanyarikani. Hanzvadzi tinokugamuchira pachirongwa handitika right haiwa sununguka zvako. Chekutanga ndoda kukuzivisa kuti uri kubuda paTV, nyika yese iri kukuona, munhu wese zvake ane access yekuenda paindaneti akanganosecha paChibanda Media anenge achikwanisa kukuona. Handitika regai ndiise chimwe chiziviso zvakare. Pano pachirongwa chinechi hakuna munhu anomanikidzwa kunge achibuda paTV handitika vanhu vese vanobuda panapa tinenge tatotaurira navo. Hanzvadzi ini ndataura ndazivisa vatari kuti ndinonzi Manas, ndiri mwana wekwaChibanda. Ndingazivo kuti ndiri kutaura nani? Ndataura naChipo Stewart. Chipo Stewart. Yes. Seneme chirungu wakawana kupiko kana ndiboka seneme yako? Chakupai zvangu. Handitika Stewart asi unobva kuMalawi kana Mozambique? Because Malawi. Alright, because ndakaona vanhu vazhinji kacho vane maseneme echirungu vanenge vari vanhu vechirudzi vanobva kuMalawi, kunana Mozambique, kunana Tanzania. Vanhu vanenge vakatoreswa vanenge vakatoreswa madocuments nevarungu kudhara. Ameno kwauri chii chakaitika kuzoti uzova neseneme echirungu? Chakaitika ndechekuti inini maparents angu akasiyana. Asiyana ndatanga kurerwa nagogo nasekuru. Ndo vakanditoresa birth nechitupa zvese. Saka ndoseneme ndotongoshandisa. Saka seneme kuti Stewart yakazobva kupi manje? Yakabva pana sekuru vanoti ndiwe kuMalawi. Alright. Ungu wakatoreswawo nemurungu. Alright, Stewart, how are you Stewart? I'm fine. Handitika chada kuti usununguke zvako kuti tichikurukura uchinatsodorongodza padiki nepadiki. Ungakonfirm here kuti wewe unoita basa rekutengesa bonde? Inini basa iroro ndo basa randinotoita. Ende ndototengesa shuwa bonde. Handinganyare basa randinoita ndonondiraramisa ndorinoitwa ndibhadhare rent. Saka kurarama kwakadai uku unoona kunge kunonakidza panguva yacho zvine chinakidzawo nekuti unenge uchibatsirikawo uchiwana pakuwana help uchiwana kurarama. Asi basa iroro rematangira ndakatanga 2020. Ndimanje papo chinatsotidonongodza Stewart. Wakatasako kunoku kwandiri kunoku ndokunenge kukatarisa nevatarira nditika usinganyari usingaite sei bhozi hanzi neumwe muimbi akaimba hanzi usambonyare kuita basa rako raunoita chero mhuri yako ichidya ichiguta kasomuke kaimborera kudhara ndianatsokuziva ndiana akaimba saka usanyara nditika. Mararamiro atinoita pano pasi pezuva akasiyana. Mumwe anoenda kubasa, mumwe mupurisa, mumwe musoja, mumwe ndinesi, mumwe anotengesa bonde, mumwe ndientertainer. Ndo zvazviri. Saka iwe hasununguka hako unazodonongodza kuti basa iri wakatanga sei, wakatanga rini? Basa rematangira ndakatanga 2020. Ndaigara kunonzi kwaRuben uko. KwaRuben muri munzvimbo ipi manje? Muri munzvimbo yekuEpworth. Epworth yakatakura zvinorema. Ndichigara kwaRuben, saka pamba pategara nandine murume wangu. Murume wangu uyu pamba pategara papamba ne6 worker 1 ranga riripo. Saka murume wangu aita basa rekundishungurudza, chindirova asingamusiri kana mari kana chii. Apa vana ndingada kudya. Musikana uyo ya 6 worker ndakazoti iyo nhaiwe mararamiro uri kuita aya. Unosvika kupi kochirarama kuti mvura yanda wachisa iwo yautora wachisa hembe dzemwana. Iwo handisi kukufurira kana kuita sei.
kuti timboenda tese kubasa kwandoshanda. Atinoenda kubasa kupi kanzi isusu ngatingoenda chete. Nenda neyo kunonzi kwaTobela. Ati kwaTobela ndikupiko zvikanzi kunonzi kuOverspill. Ati da kutoenda. Patatoenda zero ndakatiza murume wangu vandaenda. Vana vandasiya mumba. Shuwa tichisvika kuya. Musikana waya ini ndaitonyara madhezi ekutanga. Ndaisvika ndomira panze iye opinda mukati. Apinda mukati moya over ndonditsvagira murume wondigira murume. Wanditi ukona murume uyu chipo. Murume uyu kaenda naye ukona bepa. Tine mamwe mapepa atinoshandisa so. Mapepa yayo akakura. Saka akandirakidza kati munoenda nemunhu. Wanovhura bepa riya. Ukarivhura bepa riya. Wopfekedza nhengo yemurume wewe wopiwa mari yako. Kati saka ndo zvandofanira kuita here zvikanzi kubva ipapo ndomararamiro anga ndakutogonawo kuzotosvika ndisiye murume. Ndakazototiza murume bva ndatoenda kutonorarama sebasa rangu irori randikutaura nezvaro. Alright. Pepa ramuri kutaura imimi ipepa rakaita sei ramutaura ranzi bepa? Alright, bepa tinoriti condom. Alright. Plastic. Mataura atinoita. Alright, not paper. Alright. Ndo first day. Ndo first day. First day riya ndapfekedza bepa riya zvakanaka-nakawo. Aina ndatozivawo kuti ndo zvarunotoita uchitarisa kuzasi. Kuti hazvisi kudzika here, harina kudembuka here. Kuzasi kwemurume. Kuzasi kwemurume, kwenhengo yemurume. Ndokunotariswa. Ngona ratsemuka paiwo toribvisa ubva wapfekedza futi. Motoramba muchiita. Kana maita mapedza, kana mawirira zvechendera mawirira nosvika papi. Mogona kutowirirana zvekutororana, zvekutogara mese, kana zvekutongoti pese pamaonana, makutongotorana, makutongonoita bonde. Alright, atida kumhanya nguva ndidzido anditika wambotaura kuti iwe nguva karoorwa iwe. Murume ngakakuroora iwe, mune vana vangani? Uye chii chakazonatsoitika chaizvo kuti unatsozosiya murume? Ameno maybe ndiwakasiya kana ndiwakasiwa natsodonongodza ipapo. Murume wangu inini ainetsa, ndine vana vangu 2 naye murume uyu. Murume uyu ainetsa, airova, aitengesa mudziyo mumba. Saka pakuzomubvunza kuti mudziyo wangu wangandira wandakatenga watakaisa pa waendepi. Wobva atanga kundirova ndopandaka wandatongosiyanawo naye. Alright. Akasiya mumwe ndiani? Ndimi kana ndini? Ndina hangu ndakangotakura zvinhu nevana vatangoenda. Izvozvo chete? Kubani vakuru vana atete vanomboti asikana imba inoshingirirwa. Imi hamuna kuda kuzama kushingirira kuti kumana imba ndosiya imba. Ndakamboedza kushingirira but zvairamba. Ndakamboedzawo kushingirira saka ndakatonoti ndinorarama hangu mararamiro hangu ndiri kubasa rangu iro rinondibatsira. Handina munhu wandinonetsana naye, handina munhu wandinopa stress. Zvina ndingozviraramirawo hangu. Murume uyu magara naye nguva yakareba sei? Murume ndakagara naye 5 years. 5? Ndiye akabvisa umhandara here? Ndiye. Kana kuti akazongoona nzira yachena? Aiwa, kana ndiye akatobvisa. Alright. Bvunzai ndikudairei. Ndakubvisa panhau yekubvisa umhandara. Chimbonazondondedzerai zuva ramakabviswa umhandara cheche kuti chii chakanatsoitika pakubviswa umhandara? Zvakafamba sei? Makabvisirwa kupi? Zvairwadza, zvainakidza, chii chakanatsoitika? Inini kubviswa umhandara hwangu zvakaitika takaenda kunonzi kuGlenora. Handine mukomana wangu. Mukomana wakati yazonditora tegara kudema uko. Mukomana yakabva yazonditora nemotikari vataenda kuGlenora kumba kwabereki vake. Taenda kumba kwabereki vake kuya ndakatoonawo imba pakanaka bhobho ndikatoti pamwe ndipake. Tikutogarawo zvakanaka izvo zvazvakaoma. Ndo pandakabva tapinda mumba muya mukomana vanditengera drink. Anditengera drink handizivo chakaiswa mudrink kuti makaiswei. Ndakazongomwiswa drink reri apa ndakazoendawo hangu kunorara, ndakazongowerekana ndatongopa mubhedha zivo ndakaiswa sei. Ndakazongoona ndangozara blood kuzasi but zvaitoratidza kurwadza. Unotombotora manguva usingatombofambi uchitorwadziwa. Saka chii chakabva chaitika ipapa pamakazoonatso
realize kuti ndo zvamawe izvi? Pandakazotoziva kuti ndo zvawe pana ndakutonakidzwawo nazvo. Saka mama maenda kumberi wa? Ndao ndatanga kutogara naye. Gara naye papo ndo pakazondodudza pane mwedzi kuti pano papasi pamba pangu. Pamba pewabereki. Vabereki vake vangu asipo. Iye aitogara kuAirport. Saka madyira makati aiwa anda amai landlord. Kandi ndikati ndapinda machini. Alright. Vamwe vanoti hanzi kubvisa urumandara zvinorwadza, unoona kutora kana madhays akawanda usingagoni kufamba, uita sei. Munazotiudzai, muda unazonzwisa imi chicha anazoitika kuti. Autora madhays akawanda, unzi madhays akawanda. Unongorwadziwa zvenguva iyoyo. Warwadziwa zvenguva iyoyo. Time futi paunenge wauda zoitwa futi. Zvinotorwadza ende panotowedzera futi kutsemuka. But zvinonakidza iwo. Panguva yacho hazvinakidzi. Zvinozonakidza after 2-3 days. Alright. Ropa zvakunyatsonaka. Alright. Ya ipapo tandatsopanzwisa. Right, tada kuenda right. First day renyu imimi rekutanga kunokechwa. First day renyu makakechwa navanhu wangani, maita marihi. Handi ipapo pa first day. First day racho rekutangisisa kuenda kunokechwa inini. Angari ma first days. Yakuwa kune mari dzegreen dzedze $2 ayaye. Hanjamboazi. Urati hanjambona zaziyo because ni mari muzobho yakachinja kakawanda kasingaperi. Hanjanazozoti mutaura ipo urati handi right. Ngatitaure ichi chakaitika makakechwa navanhu wangani. Musi wacho vanhu vakandokecha wandokwana kana 15. Saka makaita mari. Ndanga tori first day chinzi munyowani uyu ndianomhanyirwa hatisati amuonawo panzvimbo chichi. Saka zuva iroro ndakarara nevanhu 15. Ndo vanhu vandakarara nawo. Ndakamukowa ndine kamari kangu kaitokwana $15. Ndo mari yanga ndinayo. $15? Tisingazoziva kuti nema$2 ekare yanga iri mari. Imari yakare yamukutaura iyi asi mayusa. Mayusa anga asati anyatsopo. Alright. Ngasiyane hedu nezvi. Ngatisiyane hedu nezvekunazonzwisa kuti yange yamari. Alright. Ndinonzwisisa inini kuti vanhurume takasikwa zvakasiyana. Kune vane dzipfupi, kune vane dzirefu, kune vane dzitete. Imimi munowanzofarira dzakaita sei? Ini ndosangana nenhengo dzakawandisa. Imwe inenge iri pakati nepakati, kamwe kanenge ari kadiki, kamwe akatoite ukakaisa plastic rere akandozhomoka kuti svoto. Uchikaisa plastic rangachitaura nezvaro rere. Saka zvinochingoenderana kuti waona iri papi, pane iri pakati nepakati, pane hombe kuti imwe acho haitoiti, inotodhadhamura kupfekedza plastic rere. Inotorwadza kutoti ipinde kuzasi. Saka zvinochitorwadza. Saka zvinochingoenderanawo kuti wasangana nenhengo ipi nekuitirawo panguva yacho. But alright, inini yamunofarira ndanzwisisa kuti zvinoenderana kuti but alright izvo ndazvinzwisisa but yamunofarira inini kuti nawo ndonzifarira yakati. Yamunofarira? Ndonzofarira hangu iri pakati nepakati. Ijaindi mbichana yakasimba. Semufarira iri pakati nepakati. Ndoi right, ndoi isingakwadzi. Ndoinonaka. Ihombe inorwadza. Ndakambonzwa mwaitanzi ihombe amheno inosvika kuchibereko inodai inokuwadza watorora amheno. Ende ichokwadi nekuti ihombe zvinoita ikasvika kuchibereko. Unototanga kunzwa mudumbu muchirwadza, icho chinotanga kutorwadza. Tonzwa kuti aparapa ndatoitwa zvisirizvo. Alright. Handiri kupanzwisisa. Ndakanzwa umwe zvakare chanzi aiwa anzi vane tudora. Kadora kariko ndo kandiri kuudza ikai kuti unongo kapfekedza plastic rere. The moment yaanopedza paipe plastic rere ndonotosara mukati. Iko kanenge katosvotoka pasisina kana. Wambosangana nedambudziko rokuti munhu anopfeka anenge kadora kobva kasara mukati? Rinotosara uyu plastic ndo rinosara mukati. Ingama ikoko tobuda kunze. Ingama 1. Alright, tiri panhau ipapo zvakare. Ndinozoziveni kuti ndambotaura kuti vanhurume takasikwa zvakasiyana ichokwadi asi makuwa. Hamusati mambosangana nemunhu kuti for example anenge agarisa. Because kana munhu chinga agarisa kafeeling inenge iri padhuze. Munhu sometimes anogona kuti achingopfeka condom.
kana kuti utomupfekedza condom obva atorasa mbeu asati aisa mukati. Zvezvo zvinoitika hanzvadzi yangu ndezvekudai so. Munhu anenge agarisa unzi agarisa. Isu pabasa redu hetinozvinzwisa kuti munhu agarisa but isu techida mari andiri. Kana unoti iwe wagarisa unofanira kungotopawo imwe mari kuti woita futi nekuti unenge wagarisa. Saka munhu akarasa mbeu achiri kupfekedzwa condom asati apisa mukati zvinhu zvatodhakwa. Zvinhu zvatodhakwa ndoti ndani ndabvisa bhurugwa watondionerera. Ini wandionerera. Handini muri kubhadhasa kuti kuisa kwangu here. Handini ndisandaisa. Kandi watondatonawo zvinhu zvako. Alright. Ko vai vanononoka vai vanonorwa for example kumazuva kune mapiritsi kana mishonga yechivanhu inogona kudyiwa kana kumwiwa yekuti munhu anogona kurwa damba refu risiri normal munhu akecha short time ndezvipi zvamunoita? Tinotomudza kuti wewe ona zvawaita wedzera mari unofanira kutowedzera mari. Sekuti ini wandibvunza short time ndoudza kuti dhora. Ndatoona kuti uri kuwedzera utoramba uchinyenga pedhora padari. Ndopandokuwedzera uchitopawo mari woramba hako ita sei uchinyenga usvika wapedza. Ende shuwa munhu anoda kusvika apedza kaya anokuwedzera mari yake wotoita usvika arasa hake urume hwake. Alright, short time mati ndonzwa muti $10 ndizvo zvandizvo. So kana iri silipo voenda mari 15 kana 10. 15 kana 10. Enda wamakachipa. Saka kana short time iri $1 kuti ubate $30 zvinongorona vanhu 30. Zvechenderana kuti ukatoona mumwe anononoka sematauro atamboita paipai ndo ayo anenge akutopawo mari. Anenge akuwedzerawo mari padenga. Kuti zvinyatsofaya nyatsonakirwawo anyatsozondabvisa mari yangu chaizvo. Ndiri kupanzwa. Right. Mambotaura imi chiri mei makarorwa. Vamati dhuma nababa vevana vakakubvisa umhandara kubhawa. Warudawo dhiri wada kukecha munovabhadhara sei? Unotobhadhara iwe vanoti vana vao ndowachengeta nei? Saka tombodhumana. Hapana zvinokwanisa kundiita nekuti hauna help yauri kundipa usokwanisa kuchengeta vana vacho ukandionawo kutondisiya hauna kana chekutaura kana kune vana kwacho hauna plan. Saka ini ndotokubhadharisa kana uchida. Ende kazhinji kacho futi varume hatifaniri kutoti kana tasangana kubhawa hatifaniri kutoonana. Mwana vanhu tozviitira zvinhu zvake. Nekuti ndo paunozonyengedzwa paipai todzokera kana kutanga futi kuzondinetsa. Ndozodemba hangu chibasa changu chekuti aiwa chaitondibhadhara. Chibasa changu changu chinobhadhara. Ndakagone kuchishora kudi yako but aiwa chinobhadhara. Akuchiwana mari. Muchita madhora. Ukaendawo out ndo paunoonawo kamari aiwa makwatano wanika azomboshaiki. Out munoita mari ini? $5. Alright. Out ma $5. Then local ndo madola. Dola pondo uchirarama. Kuzuva ramakabata mari yakawanda imimi. Ndirini uye makabata mari? Zuva randakanyatsoti ndabatawo mari inonyatsotenga chaiyo mari. Say riri day 1. Riri zuva 1. Ndakaenda kunonzi kumapinga uko. Alright, ndakuziva. Side kuchinhoyi handizvo? Exactly. Chii chakaitika nazo donongodza. Ndokwandakaendawo zvangu ikoko. Ndasvika kumapinga. Bangeti kumapinga uko. Ndasvika kumapingawo ndatoona pane mashops pakatonaka matruck driver aiwa pakanaka pane papo. Ndatongosvikawo nebhegi rangu ndatobvunzawo vamwe vakati apo ndo panowanika chimabooking. Ndatoenda ndatonzi room iyo ndatobhadhariswa room inoita $5. Ndabhadhara $5 per night kana kuti per night. Alright. Ndatosvika ndatosiya bhegi rangu ndatotanga kutoona paya zvakanaka anga atori masikati tomboona ndoona kuti apa paribo masikati yayo ndakabva ndatosangana ndatodzirawo mhene yangu zvikanzi wewe unogara kupi? Ndati ndogara kuHarare. Unogara kuHarare? Ndati vanzi wauya kuno kurini? Ndikati kutosvikawo nhasi. Zvikanzi ndoda madhiri. Ndati madhiri bo handei. Patatoenda kubooking kuya vatondipa $5 yangu. Patatoita madhiri vatoenda. Manheru acho manje ndazoenda kubhawa. Nzvadzi yangu musiwo ndakamuka ndine mari ndofunga ndakamuka ndine $55. Ndo mari yandakamuka ndine. Wanga tori musi wa 25 December. Last year but one. Christmas vanhu vanofarisa kabva. Saka musiwo ndo musi wandoti ndakabatawo mari yakabatana chaiyo one day. Pabasa rangu iri. Saka chinhu chinobhadhara ichi? Chinobhadhara kuti shoma. Alright.
Alright. Ngatiti masangana nemunhu mimi ari kuda yeke ndinoreva kuti ari kuda bonde pasina kudzivirira. Munobvuma here imi? Pakadaro apa ipapo panonetsa hanzvadzi yangu atidi kukunyepera nekuti ukaona munhu anotokuudza kuti ndiri kuda zvakadaro iwe wotodara kuti ndiri kudawo zvakadaro zviite nekuti munhu uyu anogona aine chirwere chaanenge ainacho ukarara zvakadaro anogona kuzokupa chirwere chacho ukasara uinacho zvinonetsa ipapo. Saka hamubvume? Inini hangu handibvume ipapo panonetsa. Hamusati mambozviita taura chokwadi? Chokwadi chaicho handisana mbobhadharwa mari yekuti ndokupa mari yekuti ndirove zvakadaro. Alright. Ko vamwe vayo vanoti for example hausati mambosangana nemurume here kuti arida kukukechai but ari kukudai maybe muri 2 or 3 or 4 aiye ari 1. Inini hangu izvozvo handisana mbosangana nazvo. Ko murume anenge achiti alright handida kutaura hangu zonyasira murume anenge achiti ari kuda kusim 2 handi kune sim 1 yatinoziva isi vakadzi kune imwe sim card ari kuda kusim 2 handisati mambosangana nayo. Aiwa iyo handisana mbosangana nayo. Alright, aiwa ndiri kupanzwa. Ko rimwe zuva imimi ramunotaura kuti maybe makakechwa but zuva iri harina kukufadzai, pane zvakaitika kuti ndingati alright ndingati zuva ramakadisappointwa imimi uchinge makechwa nderipi zuva rachiroro uye zvakare chii chakange chaitika natsodonongodzai? Zuva randisingakanganwe zuva rekuti ndakamboenda kunight kumba kwemunhu. Ndaenda kunight kumba kwemunhu takawirirana munhu yakanditi anondipa $20 night. Tamumba make munhu ya anga kuda kutoti iye haasi kuda zvebepa. Anga kutoti abepera handisi kurida asi iwe ndokupa mari yakwe. Kati hazviite. Saka inini pandakamupfekedza bepa riya bepa rere akabva anondodambura kuzasi uko. Vatopedza vatoita zvaakatoita zvakadaro ini bva ndangomukoma mangwana makusenda kutoenda nekuti anga kutoita zvisirizvo hazvisina kunaka. Saka akatorasira mbeu mukati? Akatongorasirawo mbeu mukati. Saka hamunozosangana nezvirwere zvepabonde here? Ipapo handina chandakasangana nacho. Kana nhumbu zvayo? Handina. Alright. Ko muri mubasa renyu mati mambosanganawo here nezvirwere zvepabonde kana zviripo zvamakambosangana nazvo zvirwere zvipi ndeapi matanho amunotora natsodonongodzai? Inini kubva nditange kupinda hangu muchibasa ichi handisati ndambosangana nechirwere chandakati ndambosangana nacho hangu. Handisati ndambosangana nacho. Alright. Saka mune lucky ka? Kukona kuzvichengetedza. Kugona kuzvichengetedza? Alright. Vanhu vemabhizimusi vanoita mabhizinesi vanombosvikawo imwe nguva vanoita promotion yekuti ivo vanenge vachiti zvinhu kana zvichengeswa ne$20 wobva wati tine promotion chinhu ichi wakuchitenga ne$10 wakuchitenga ne$15. Imimi munomboitawo here zvakaita seizvozvo? Pane rimwe zuva raunenge wakatochajawo choredza kuti nhasi nini dhora handisi kurida ndikudawo pondo nhasi. Aiwa haisi promotion ka? Kupa munhu kuti promotion ndeyekuti for example iwe uri kuita $20 but waane promotion waakuti for example hauchaiti $20 waakuita even 15 or 10 promotion. Aiwa harina iri promotion. Hamuna promotion? Alright, aiwa tiri kupanzwa. Kune vamwe vanhu vechirume alright mubvunzo wada kubvunza ndokudai so. Varume vane vachikukecha imimi mizera yakaita sei kazhinji kacho? Mizera yacho kuno vamwe pamuzera patizoziva hedu kuti munhu kuti but vazhinji hauzobvunzawo munhu kuti but wakazvitarisa ndoziva wangu kuti haubvunze munhu but wakazvitarisa unokwanisa kungoziva kuti munhu uyu anenge ari kuma-40 to 60, munhu uyu anenge ari kuma-20 to 30, munhu uyu anenge ari kuma-30 to 40. Ukazvitarisa mizera yenyu yekukecha imizera yakaita sei? Tongoti kutangira pa 20 zvichikwira. Vanenge vachiuya vachiti kudii kwamuri pavanenge kuzokechai?
Panosvika munhu pandiri nini anondibvunza zviri seiko sister ati zviri bho imari short time idollar abo hande tobva tatoenda. But vanenge vachiti vatiza chii kudzimba kwavo because ndinonzwisa kuti vamwana naizokecha imi vanhu vekuti vanenge vane vakadzi vavo vane misha yavo vanouya vachiti vatiza chii kudzimba dzavo. Mumwe anogona kuuya achiti mukadzi wangu ari kunguva, mumwe anouya achiti hatiswirana nemukadzi wangu, mumwe anototi handitori nawo mukadzi, saka zvinongosiyana siyana. Handikupanzwisisa. Tine vakadzi vanonyima varume vavo bonde. Zvandikutaura zvasi makuhwa musandipikisa handiti ka. Vakadzi vane system yekuti for example kana achinge anetsana nemurume wake anogona kuda kutora nzira yekumupanisha nayo kana yekumuratidza kuti arwadzikana nekunyima murume wake bonde. Ndeapi mashoko amungade kupa kune vakadzi vakaita sevo vanonyima varume vavo bonde? Inini ndira kutaura hangu kuti vakadzi vemudzimba musafe makanyima varume venyu bonde mukati. Nekuti mimi mukanyima varume venyu bonde auya kwandiri zvangu inini chipo ndomupa hangu bonde riya anozodzoka here kumba kwenyu? Haazodzoke. Saka vakadzi musapote muchinyima varume mudzimba bonde. Nekuti akadzimara auya kwandiri inini ndinomupakurira shuga. Ndo pamunozima kuzoti murume haasi kuda muri kunetsa pandini vakadzi ndimi munotanga kunyima varume. Murume izvo zvisina mbonetsana. Munofanira kutongopana nawo muchitongonakirana zvotongopera zvakadaro. Alright. Koma style amunoita imimi. Ndeapi kana style inokunakidza? Vanozoti iyo inokunakidza uye zvakare ichifadza murume pari pamubhedha. Inhangu sero ndinakidza ndenge nenda ndakarara nemusana. Ndara nemusana ndakatambisa waist. Ari kumashure. Ndozvinoita. Ari pamberi pangu apa ndakarara nedumbu. Alright, kurara nedumbu. Kurara nedumbu. Iye ari padenga pangu. Aiwa hazvine zvinyatsoita. Ndozvinoita kuti murunzi kurasa mbeu. Ndozvinoita kuti ndikasika hangu kurasa. Alright. Aiwa tiri kupanzwa. Ko imwe zvakare iyo ndiyo number 1 kai. Imwe yechipiri inokunakidza zvakare ndepi? Side. Ayo side inondinakidza zvangu. Inondinakira inonyatsondiitira ndinorasa futi. Alright. Aiwa tiri kupanzwa. Ameno kana mune zvimwe zvamuda kutaura zvakare nguva ndiyo yekuti mutaure nemhuri yeZimbabwe maererano maringe nebonde maringe nekutengesa bonde kwamunoita. Nanhungu handina hangu chakawanda chekutaura. Chandongotaura ndechengoti vakadzi mudzimba mungavasanyima varume vavo bonde. Nokuti mukanyima varume bonde vakauyawo kwatiri isusu hatimborekedze kuvapakurira totovapa mozovablema kumberi saka hazvina kunaka. Aiwa tiri kupanzwa. Ngatiti iwewe nhasi wasangana nemurume ari kuda kukuroora. Unokwanisa here kusiya basa rako rakuita rekutengesa bonde uchitodzikama uchiroorwa uchive mai kwaye wamumba? Ukatoonawo murume anotoshanda anotodza kuti ada kukuroora haumbotadzodawo kutogara mumba, unotoda kutogara mumba nokuti chibasa ichi kai pane dzimwe temu dzekuti totombosvikawo pakurwadza kuti aiwa hapana banda asi ndoda kumbozorora. Saka iwewe chinazondiudza iwewe uchakwanisa here kuvimbika mumba umu uchinge waroorwa? Kuvimbika kuvimbika kana une mumwe wako unofanira kutongovimbika nekuti nhamo yandakatamba kumashure uku ndine ndiziva nekuti ndikazowanawo wangu ane ndanyatsowanawo ari serious munofanira kutongovimbika ndotovimbikawo nekuti situation yandine ndararama ndine ndichiziva. Uchavimbika chirudzi nekuti murume unenge waroorwa nomurume 1. Murume uyu ane 1 size nhengo. Iwewe wajaira dzakasiyana siyana. Uchakwanisa here kuzozvibata here kujaira kuzoti aiwa iyi ndiyo nhengo yababa here? Nekuti dzimwe dzese dzandosangana nadzo dzesingatombondiitiri. Nekuti ende panguva yacho zvisingatombonaki. Ndezvekungotora mari chete. Asi kwetowo wako wemumba wekuti ndinaye wangu unotonzwa zvitoita zvitonakira. Utodzikama nekuti unenge watowanawo munhu akudawo.
Alright, aiwa tiri kupanzwa. Iwewe une boyfriend here? Ndinaye. Inoziziva here kuti basa rako raunoita rekutengesa bonde kana kuti haizvizivi? Inotozviziva. Saka iyo ndudze unotobuda mumba uchiti unotobuda mumba uchiti wakumboenda kubasa iye arimo? Akutomboenda kubasa iye utomborowa marounds. Nechindira kuti murume wacho ari kuenda kubasa ere kana kuti asi kuenda kubasa. Nekuti inini pachibasa chedu chanzvadzi yangu ka zvinoitika ndezvekuti inini ndogona kuwanawo munhu atondifarira, tatonzwisisana, iye aende kubasa, inini andidawo nechibasa changu ichochi. Handiti saka iye kana atondidawo nebasa rangu achizoti ndopari kuita kuti tiwane kurarama, ndopari kuita kuti tiwane kudya, tiwane mari iri. Saka anofanira kutongonzwisisa nekuti ndo zvinenge zvitoripo. Kana azowanawo basa akuendawo basa, ndozoti inini ndakumbochigarawo, ndakumbozororawo, ndakusiyanawo nezvichihure. Alright. Aiwa. Kungowirirana chete kwenyu muri 2-1. Zvinhu zvinotofamba zvakanaka. Aiwa, tiri kupanzwa. Vanhukadzi vane madays avo ayaya. Avanoenda kunguva yevanhukadzi kwatingati pachishona kumwedzi. Madays aya asvika ako ekuti uende kumwedzi iwe kana kuti utori kumwedzi. Maybe kumba zvakapresa. Landlord hauda mari yerent. Apa mwedzi watopera. Ndiapi matanho aunotora iwe? Zvakatinya uchazoti panapa mahwani inini ndatonotsvaga mari. Landlord sure landlord vanenge vachitoda mari yavo. Ini ndida kutodya, ini handana mari. Ndinongotorawo socks rangu socks rangu rere kana tissue kana dini. Tissue hariite mari rinozonamira. Nongori rora zvakanaka wotongopfekera mukati pakati pai panopinda nhengo yemurume pai. Wotongopfekera kumberi wotongoenda kubasa kwako wotanga kutoshanda. Hanzvadzi. Hatisida kuita mafanizi kana kutaura zvinhu zvisiri practical panapa. Ngatinatsoudonongodza izvi zvinoitika chaizvo. Socks nekukura kwarakaita. Handise unocheka. Ndataura kuti unocheka. Waricheka so handipane masaidi 2, unotoita masaidi 2. Wani racho rendora unopeta. Roita kabhora kudai. Wobva wapfekera kusasi. Alright. Ropa ritombooneki? Haritooneki. Vazhinji vandaitaura navo panapa vaitaura nhau yenhiri, nhau yekuisa cotton. Iwe ndiwe kutanga wananzwa kutaura kuti tukisira socks. Saka unoreva kuti iri kuti hapana kana rimwe zuva rekuti wakaisa socks iri rovhazo razoramba kubuda? Haritorambe kubuda nekuti paunoisa socks unotanga wageza, ndinoenda kubasa. Unotanga watogeza zvakanaka. Wobva wapetera chisocks woisa mukati. Unotoshanda kusvika wapedza pai ndipo paunozobvisa chisocks chacho wogeza futi. Ndipo panotonzwika kuti kubuda. Alright, asati ramboramba kubuda one day. Zuva rekutanga chacho haufaniri kutoenda. Ndipo patiri chitowanda. Alright. Zuva rekutanga haufaniri kuenda. Ndiri kupanzwa. Dzimwe nzvimbo dzaunoenda iwewe kunze kweAirport ndedzipi dzacho? Ndakamboenda kumapinga. Kumapinga wataura? Ndikamboenda kuMount Abdon. Kumount Abdon? Kumabrazil? Ndo nzvimbo dzandakambowanzotambira hangu. Ndo nzvimbo dzandakawanzoenda chete. Kumount Abdon waoneka achita mari? Ipondo. Pondo kuri nani? Saka ipo ndo kwamakanyochipa? Vanhu vacho vanongonetsa kubhadhara mari, vanobhowa. Havabuditse mari. Takawandisa kuAirport. Alright. Ndikuzvinzwa. Imwe nzira yamunoshandisa imimi kuattracta varume ichii? Hamuendi here kun'anga kunopiwa kana mushonga wekuti ukwanise kudiwa nevarume vakawanda? Kun'anga hangu ini handiendi, ndoshandisa hangu weti. Tadzotsaura. Kana ndakuda kuenda kubasa kwangu ndongoita weti yamubhaketi. Ndobva ndatongogeza kumeso ndopinda kutoenda.
weti inofumura. Weti yako iyoyo. Wageza kumeso unozogeza rimwe mvura futi. Azviite, wogeza weti chete kumeso ngodai. Zvatopera? Wozongozora mafuta chete. Unodaro shamwari. Saka tingene mushonga wacho kwa ukazokupfukira ungarombere chiurere nehanzvadzi. Unofa usina chawida. Saka munhu amukiswe, rasa amukiswe. Aiwa, kuchiura hakuna kukisana. Ndarohwa nehana weti. Mutongogesa. Ndakambonzwa umwe achitaura zvakadai hanzi weti yemwana mudiki nekuti mwana mudiki haana zvitema. Iwe wauyawo neimwe version yako. Ukutaura kuti zveweti yako. Iyo zveweti wakazvinzwa nani iwe? Ndangozvinzwa zvitaurwa nevamwe. Alright. But kwauri zvinotoshanda. Hai nini hangu handizomukondi ndisinawo mari. Kuti unozvitori nani. Saka vana vako waunawo vanakomana vanasikana? Nemukomana nemusikana. Alright. Mwari wakakuropafadza. Singaite. Mwana wako mukomana uyu ngatiti akura obva wazosangana naye patouchline, maybe unenge uchiri kuita zvekutengesa bonde, arikuda kutokechawo, unonzwa sei? Kana kuti unonzwa sei? Zvizoita azviti pamwana wangu pachazotororawo ine ndatoregedzwa kuenda pamwe nendatororwawo. Alright. Zvizobuda. Ko mwana wako musikana uyu? Mwana wangu musikana nesina utarisire kuti azoitawo sezvandaitawo. Ndotoda kutoitawo chishwiro chakanaka. Haafanirwi kuzongoitawo zvandaitawo, but ndikangozongomuona kuita ndingadii. Ndiri basa racho randoitawo. Anozviziva here? Vana vako vanoziva ndo basa raunoita? Vana vangu vanoziva. Alright. Ko havane shamwari dzinoziva here? Vese vanotoziva ndo zvandoita. Vakatoti mwanangu vabereki variko? Dede wangu ariko. Vakatoti mwanangu ita ako? Unoita akabada ndizogara hangu kwavariko, kwe vanogara kwavo indogara kwavo. Vanonga ingoita zvekunzwa. Ko ana vakoma maybe ana tete, alright, ana hanzvadzi dzako nevaning'ina vako vanozviziva here izvi? Medu tiri sisi wangu vanotozviziva. Alright, iwe wakarorwa? Wakarorwa. Alright. Aiwa, tiri kupanzwa. Mhuri yeZimbabwe, ndofunga ndonhau yatinayo panapa pachibanda media. Muri kungozvinzwirawo pamunhu sefodya. Chirongwa chinechi chinobuda nemusi wechipiri wega wega, nemusi wechishanu wega wega, nenguva dza10 makuseni. Ndo panobuda chirongwa ichi chatinodaidza chekuti Bishu reality show sekutaura kwandamboita handitika sunungukai kutiudza zvamunofunga mucomment section maererano nenhau iyi handitika tichinzwawo kuti munoda kuti tiite sei, because Chibanda Media iTV yenyu, isusu tingori vashandi pakuita zvido zvenyu handitika saka hanzvadzi, nguva dzedu dzinenge dzafamba, mashoko aungade kusiyira iwewe, ngatiti for example kune mumwe wechidiki muzuva ranhasi arikuda kupindawo mubasa rekutengesa bonde, ungade kumupa mashoko ekuti kudii? Hanzvadzi yangu inini hangu zera rechidiki ndokoti aiwa basa randinoita iri handikudziridza hangu kuti muriitewo. Munofanira kutoshandawo neshungu kuenda kuchikoro muitewo basa zvino. Iri basa iri haritombotedzerwi iri, musatombotedzera asi basa rakanaka. Vatedzere but iwe ngavasatedzere. Hausatondinakidza. Nekuti vasatedzere unozoziva takashata but uri kuzviita. Vanobva vati ko iwewe sei uri kuzviita uchiti takashata. Aiwa iwo ngavasaita, aiwa hariite kuzera rechidiki. Alright. Kokupedzisira zvakare, mashoko ako kuna ana baba kana kuti kuna ana madzimai vanonyima varume vavo bonde, izvo zvinozokonzera kuti vazonokeche. Ndoda kuti udzokeredze zvakare kuti unoda kuti kudii kwavari.
nongoti mugarisane zvakanaka mudzimba mune varume venyu. Nekuti mukasagarisana zvakanaka mudzimba menyu, varume inini hangu akauya kwangu inini hangu handimborambe nekuti nechida mari. Saka munofanira kuchengetedza varume venyu zvakanaka. Muvapewo bonde please, tokumbirawo. Ipai varume bonde mudzimba. Pabonde vakauya kwauri unovapa chero muvakidzani unomba? Aiwa muvakidzani azvizoita. Alright. Hanzi muroiro kure. Vepedyo vagona kukurerera. Vazokurerera kuti aiwa vaite izvozvo ava. Alright. Aiwa muri Zimbabwe ngandidzokorodze zvakare zita ndiManasi Chibanda. Ngatisangane zvakare pachikamu chinotevera. Iko zvino zvindoti chisarai zvakanaka.